angu misodzi yenjuzu inogadzira mazimari waiziya njuzu handi yange yakadzokera pasi pemvura for 3 years. Ipapo yaingochema chete saka yange yangosaraundwa nemapels waiziya yagadzira mazipels akawandisa. So apa yange yakuda kudzoka because yange yasuwa mfesi by order hembe online. Mfesi wedelivery pangatarisa side by njuzu byasvika byatora byapfeka masini pinda mutolere byapfeka masini byarowa masini because yange yakuda kudzokera panze kunoona mfesi yange yasuwa mfesi yatorowa fashion dzayo yakarowa zibhachi rimwe roko riri muhomwe rimwe riri rakabata chisindi nyatsonzwa zuva richinyatsorowa kuti icho shit man temeta achirova akastep kebasa wangu kemunhu ari kuzvifila toona kuti munhu wese akaita se akarohwa nechando inguva yechando byapinda mukati mame yakuchinja mapels aya kuti wane chimari isati yasvika kure bhesangana nekangu kamwana kaitotarisa fish kachida kudya fish but wabva kumvura ipo wasvika wabva kupi zvikanzi waziziva sei zvikanzi ndati ndinda kubvunza iwewe kuti wabva kupi zvikanzi apa kangatorealiza kuti akaoka mwana aka kanjuzu waiziya zvikanzi une nzara here nekamwana kaka kachibva kati ndine nzara zvikanzi handi ndinokuradza kwekudya zvikanzi akuda kumujesa nzi no man shit man temeta asiriwo madyiro atinoita iwa mina ndikuradze madyiro anoitwa nemubhebhi kana uri panapo uri yoailade unonyatsodya so bata bamuradza kuti dada machopsticks waiza hawe zvaitomuremera bamudzidzisa zvikanzi wawazoitei pana zvikanzi andafollowa mwe mukomana so wandoda nomuda nemwoyo zvikanzi mukomana iye anokuda here akati anoda kuroora zvikanzi amai haana kumboda zvikanzi saka ukange wauya panapo mwoyo wako unotanga kuoma uchitaka kuora because unenge une munhu anenge uchida asingakuda kamwana akati maya vakomana ava mashirugwa ndini bvakadzokera but njuzu yange yakuda kunoona mfese bhasvika padheni papabayaringa bheuchi dhayakuda kupinda wangu